Video man arkupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Okay. The spiritual aspect. Or we read or we've seen. Some people say something from a prophet or from how is your experience? Well, I grew up in a Christian family. So all I know is Jesus Christ and God. And then when I met Godfather, he told me about Rastafari. So I trod as a Rastafarian, but I'm a Christian religion. I believe in one God. I believe with more Zion, Roma, Marasta. Ingori nyauti tingo ita fit in, but it's one God after all. Because ukazongota sa inye righteousness. So I believe that ultimately Mwari vakatipa talent iri kare. Urubatani kusasa. We're given this talent before we're even born. So that alone chitori chidindo ichocho. Chikuti uchatozvigona. Urubatani kusasa. So sometimes ukona munhu aya akaenda kuchikoro anditika to just give an example. Munhu anenge akaenda kuchikoro yawe. Aenda kuchikoro pass otopuwa degree rake kana mapepa ake. But anogona kuita tadza kunyanya wana simba pakunotsvaga basa. Because achibva kuchikoro anga excited kuti ndane chikoro ndakutonowana basa. Saka basa robva ranoita sekuti ramunetsa kuwana but arega nende zvangu madzibaba ndoita se ndobatsirwa madzibaba vasvitadzi. Chava chirecognize machibaba vachisvika iko vacharecognize kuti mufesa adi kutsvaga chi graft. Because vanotaura newe kamadzibaba. Mufesa uyu asida kutsvaga graft. Aiwa isi danger. Ina handichamudza kuti ausida kutsvaga graft. Ndakutangira pamberi pake. Ona shamwari yangu. Nonga matombo ako 10 uye nawo pano. Uyo vanonga matombo ake mangani 10 ubanzi matombo ake apa. Tora mvura iyi obva adirwa mvura. Takuna matira matombo aya shamwari. Handitika ndo mutoro wako uchatongerwa naye kuenda nawo kumba matombo yawo obva namatirwa baba wangu. Obva wapuwa madombo ako 10. Handitika obva akuti manje madzibaba ndoda kuti pese pakunosiya CV usiye dombo chi 1. Saka in short madzibaba vakubatsira kutsvaga basa. Zveshuwa. But psychologically urubata ndi kusasa. Wakwenda ku 10 and urisha. So sometimes it's psychological. You need to be confident with who you are. Boss kana uchitona kuti une talent uchigona kuimba zina Discord ndokutogona kwacho. You have to be confident. You have to know who you are. Urani unorepresenta chii. What's your identity? Urubata ndi kusasa ndozvo zvakakosha izvozvo. If you know your identity, you won't need to seek any supplement. Otherwise kuna matata gara mata every day tichimuka tirara we pray every day. Iyo zvinozikanwa izvo. Mwari komborerewo career yangu ifambe zvakanaka. Maskandari aite mashoma. Waibata. Yeah. But gapanya ndakamuzwa vachitaurwa. I think na colors. Aitanzi pane artist aitoti akaimba anzi vamwe vese kuti vapaimbe papasai pane pasai was Mike inenge yapisa or something. Ayo. I haven't heard him talking about that, but I think I can understand. We have studio artists. Okay? Studio artists are very good at recording. They deliver well on recording studio. We call them studio artists. They are perfectionists in terms of studio work. But it doesn't necessarily make you a performing artist. Okay? So we have to look at things from all angles to get the actual problem or the actual fact. And number 2, there are performing artists who are very bad at recording.
They are performing artists. Okay. You get it? Yeah, I get They are very good at their performance. Yeah. Okay, I'll give you an example that is out of our context so we don't offend anyone. Vibes Cartel is a very good studio artist and not very good at performance. Muna antoimba off per show. Exactly. But with the beautiful songs. So at the end of the day, mopesera makutongo mimbira mashobozi mumchinakirwa. Anditika kozeta King Shango, Capleton. He has mastered performance. So you cannot look at him stand still. Unotongo batirira energy yacho. So you can just imagine now performing after King Shango. I'll perform. So sometimes it might be voodoo, but sometimes it's not actually what voodoo, but someone is just good at something. Okay, it's just the energy. It's just the energy. So how do we fix these things? We fix these things by making a proper playlist on the show. Who starts, who's next, who's next, who's next, who's next, according to how people can perform. But we have very good studio artists are big crowd pullers. Because they have songs out there playing. Anakidza. Good performers, they sometimes don't have good songs out there, so they don't pull the crowd. But as long as there is a crowd. So now, this is what promoters do. They mix. They already know. They know we need a crowd puller, but we also need a performer. Yeah. So that the show will be balanced. Okay? Yeah. So if you are a studio artist, you know you are very good at studio artists, you need to put more energy into performance rehearsals. So that you can also be a very good what? Performer. Okay. Because being good in the studio won't help you on the stage. Singing, performing is singing plus action. Studio, there's no need for action, my friend. You can just sing. Nobody's watching you. What we need are the vocals. You see? So, voodoo, I can't tell about voodoo because I won't be there when people touch these things, you know. And when they visit their doctors and their prophets, or I don't know about that. I won't be there. Yeah. What I work on myself is rehearsal. I can tell I'm singing my song badly. I can tell. So what do? I work on singing my song better. Yeah. I work on performing it better. I don't want to give my examples. Okay. Let's give them one. Okay. Do you know like what I don't see? Changing from yakati aipindwe. Ziriko. Kwakati mukagara Ziriko. But I'm sure zviriko even ukatasa masekos ezvinezvi mabloggers ari kufumura zvimwe zvinhu zvakawanda zviriko ona. But the honest truth is hapana munhu anoyazokutora handitika kuti hande ndinokuradza ndichibata mushonga handiti. But sometimes unogona kuti uyu munhu haataure nevanhu kana auya kushow hamhoresana nevanhu anotongobva kwaari kubva akananga pastage. Because mumwe anogona kunge achibhilievha kuti haini ndikangomhoresana nevanhu ndopera simba ini nditozonzwa ndaneta so kuti kondaneta nei wabata. Saka next thing uchada sei uchati ini ndomozotondibedza ndiri kumota Guspy ndositanga kubva kumota zvokuti hapana onda kumhoresa munhu saruziva kuti uyo ari kuenda kubasa because ndimondipedza simba. But I cannot come to you and say wandipedza simba. I just greet you. Nango kumhoresa ndeipi ndazonzwa ndapera simba ndikwanise kuti uyazongongedza kuti wandipedza simba. Saka chandira ndechekuti ndozongona kuti musuyu zvakafamba so saka beta nimbochinja nimona kuti zvinoitika futi hazvina kuitika saka pamwe ichaya chokwadi wakutongoita yauri kuita. But otherwise hatifari kustimulata zvinhu because of other things. Because chandinobhelievha ndechekuti zvemushonga izvi zvinofanira kunge zvine maexpiry date. Panoda karenewance because kana mushonga wekufamasi yavo wakanyorwa kunzi best before panozoda kurenewa manje unosvika kupi. Amuonere pana Drummers Media paya vachiona nhamo nezvinhu zvavo zvakunetsa nevana ona ofu chitikazitasa kuti mari yamune manyatsoita chache unokundwa neni ndisina kubata mushonga kuita mari wakabata mushonga unorara sei hadziuya kuti uyo ari kundikunda unopedzerwa kutondibatisawo mushonga kwauriko kuti anobata mushonga because ini ndiri kunyatsotasa dambudziko zvariri kuti handisi kugona kuperforma handisi kuti ndofunga uyo ari kundipedza simba ndichada kumikisa naye ndoregedza kuriyesa
Ai, wakasariyesa auzvigoni. Wakufocus nezvinhu zvisina. Wakufocus nezvinhu zvisirizvo. And kazhinji ka focus on what you can control. Because if you can't control it, why do you put your energy in it? There's no need. Aiwa, atenda kuti information yesvike but tisingaofendane futi. Wow. Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero